Ini sister mira. Kwani kuita kuita sebo kuti maita noise singamboite neso. Tetika. Ita kuneso. Chija memboite neso. Ndikwanire. Ayiwa makwe. Dzimibekere unogona kuita zvinhu zvese zvoti vanhu noise yakamugara padhore chigo chakadaro. Hamugoni kuita zvinhu. Munoita zvinhu lolo musachemerera zvakanyanya kaninda munotoka dzinoita sebo. Isusu takutoshorwa ndinokuronza kupedza unyari unokupedza musadaro munsi. Jongwe wesiyana nemi. Ndozvakisinganire wautotanga kuti jongwe. Ndozvatikuramba kuitirwa kumao. Ndozvakuitisa manoizi tikuramba izvozvo zvokuti unoye kungonzwa kuti tetika. Asisimtaka kapemzura zvinzwa kasiyana neni wazvinzwa. Unoda kuzama kuattracta varume tese tinogara kudiwe mauru. Kana uchida kuita kana ngati tikuchemerere pe 150. Utongoyamba mangu. Wakuita business neni baba. Kana wanaona ungouya utongopinda mangu. Ndozvandokuramba izvozvo. Ufuna ndiri interested nenoise. Ndozvakuita noise yese mazuva ese tetika. Iye unokuzama kuudza unobva kwese kusvika kwese kuti tiperere pamba mangu. Andinongoti uri kukokorodza kuchemerera kwasi maronda esigere. Siyana neni. Unoenda kwauri kuenda ndinoenda wari kuenda zvokuti machemerera yomugwanyanya chiyabatiro. Samukadzi wako kuti achemerere kana kuda kuti achemerere. Anoona chaizvo. Kana uri jongo siyana neni. Uyu mukadzi ari pamuromo kuchemerera kunge zvinonzi watanga kuita nhasi.